Right, makutu kuno namaso kuno mutetekeretse bzinhopi bzatwa kukoma koma tiri pai kuchoka kumwanza 2 uyu kuchoka mudziko la Zimbabwe dzina lawo ni Bra Kachongwe. Bra Kachongwe anatwache dzomwambadziwa iye tabwa naye muno ana luso lache mwanalo zinji vamwe ari nari muti timubvunzembo timubve kuti wabara mabasa yaponi. Bra Kachongwe ndimwepo nanti? Ndini pano eh. Ah, Bra Kachongwe ndimwepo. Ndini pano eh. Okay. Right, ndaona mwabwera kuno, ndabva kuti mwabwera muno Mozambique, mukuita mbo mabasa yanu ya kuimba na mabhendi. Muna bhendi yanu yekuti dzinani bhendi yanu mbani? Ya, ndauya kuno ku Mozambique ni yekuita entertainment. Entertainment vanhu vambofara. Entertainment. Entertainment ndicho chiyani? Entertainment ndio kufadza vanhu. Kufadza vanhu, ne? Kufadza vanhu. Okay, imwepo mbadziwafadza vanhu imwepo. Ya, indozofadza vanhu. Nandika. Ndoziva Ndiro kufadza basa, ndiko kubasa kwanu kumwepo. Ya, ndiko kubasa Ninti kwangu. Mukudzibvambo mwe kana makutu yanu kuti tati kusekesa vantu, kusangalasa vantu, kusangalasa mbumba ndio mabasa yawo. Na kuchosa bzira watu zvema video, tani sekeke mukafuna zvema video bzense ambakonza ana studio yawo ya gravação música. Mwara zvema video kuno tunoita, tinotoshuta nema music ya. Ndidzo niti mukudzibvera mwe kana makutu yanu. Enda imwepo ndabva kuti muna band yanu, muna bendi na imwe mumbaimba naye muzika zanu zirisi. Bendi ripi? Bendi zimwepo muna muzika zanu mumbaimba na nzanu. Ini kuimba ndoimba. Ndakatouya kuno totobozera kuti Ambaimba pomwe apo. Toimba. But bendi handauya nebendi. Mubwana bendi. Bendi handauya naro. Bendi rakasara. So kunkunu mwabwa kuti mudzafadza vanhu mudzaimbe. Kuno ndichaimba, ndichaimba. Kuimba kuno ndichaimba. Ini ndine chikwata, handina bendi. Handina kuuya nechikwata, handina kuuya nebendi, ndakauya nechikwata changu. Ndine chikwata changu che Extra Love Fighters, vanhu vanochiziva. Bra Kachongwe ndi Extra Love Fighters, ndo chikwata changu, handina kuuya nebendi. Bendi, zvoimba bendi zviya ndizvo kudhara zviya nditi ndinganzi ikozo ndine bendi. Chikwata. Ndoshandisa chikwata chekuti tine chikwata chedu che Extra Love Fighters, handiti? Vanhu tongobatana toita chikwata. Kuti ungaita bendi. Ii, ndingaita bendi mukore uno uonekwa uchiita bendi. Hauzona chikwata chana baba Malik Macheso, chikwata chana Mukoma Zhakata, chikwata chana Japreza, chikwata chana baba Harare, chikwata zvikwata izvi kuti uonekwa uchiita bendi. Saka zvikureva kuti mazuva ano hakusisina zvemabhendi, kwaane zvikwata chete, handiti? Andaita bhendi rake ngaite bhendi rake, ndoda ita chikwata changu, handitoita bhendi. Andaita bhendi rake ngaite bhendi rake. Inini hayo. Aya, imwe yani Bra Kachongwe mesho. Ndi hayi zvokuonekwa ndakuita kwai ndoita zvebhendi zera rangu. Eh? Ndezvemadzitateguru zvezvi. Eh? Ndezvekare kare? Ndezvekare. Ndio makao. Handiti ka, Saka ameno ndofunga mukuzibvera momweka muri kuzinzwira mega. Ati zvamabhendi achiita lini? Achiita zvamagurupo so zvazvikwata kuti akafika apa. Ndototenda vatsigiri vangu. Kuti vanhu vanonditsigira. Saka zvinhu zvandinotenda. Mafanzi enyu mafa. Mai. Mafanzi, muna mafanzi. Mafanzi munawo kuno mafanzi enyu angaito kuchemerera kuno mafanzi enyu. Mafanzi ndoapi? Mafanzi iwayo ano anoti tinoda Bra Kachongwe akachoti kuda kuzoona Bra Kachongwe achiita madrama yawo apa. Vachiridza magitara awo apa. Aiwa, ina ndina mafanzi. Hamuna mafanzi? Ndina mafanzi, ndematsigiri. Vatsigiri. Ndevatsigiri. Oh, ya, vatsigiri vacho iwawo ndovamukuru wacho. Aiwa, ndingaita mafanzi this time. Aiwa, ndina vatsigiri. Vari ku UK, vari ku America, vari ku China, vari ku kuti uone kuita mafanzi this time. Aiwa. Muna mafanzi. Ndina mafanzi. Anenge da kuti handina mafanzi. Ku ava vari kudai kuno kwa. Vatsigiri vangu. Vatsigiri vangu. Anenge da kuti wangu ngarege. Anenge ada kuita ake fani wangu ngarege, ngaite mutsigiri. Munhu wese ngaite mutsigiri wangu. Kuti oda ndimanikidza kuita mafanzi. Ndoita mafanzi ei, ndomadii mafanzi. Vanhu vanondiitira mafanisi. Ndoona vanhu, vakachongwani vanhu vanoitira mafanisi. Ndingaitirwa mafanisi, ndini ndoitira vanhu mafanisi. Hazviiti, ndini ndofanira kuitira vanhu mafanisi, kwete kuitirwa mafanisi nevanhu. Saka inini ndini ndoda vatsigiri, vanonditsigira kumafanisi angu. Handiti? Kwete kuti vanhu vanoda kundiitira mafanisi, ndoitirwa mafanisi ei. Urati apa panzwika Bra Kachongwe. Munhu unofanira kuvaona vatsigiri vako. Seni kudai ndingazviti ko vaya vari kunditi ndiwedzere moto, Franco wedzera moto. Ndovati kudi, ndovati, ndovati mafans. Saka havasi mafans. Vatsigiri. Aiwa, musaitirwa mafanisi nevanhu. Okay. Vatsigiri. Saka Uone vatsigiri kuti vangu Japreza ane mafanisi. Angaitirwa Japreza angaitirwa mafanisi. Iye ari kocha wemafanisi. Anoitwa mafanisi kudii? Aitirwa mafanisi ndiye anenge aitori Munhu ane vatsigiri vake. Achitsigira. PaYouTube Basa rake chete. titsigirei. PaWhatsApp titsigirei, Tsigirei. paFacebook titsigirei. Handiti? Anoona kuti presenter wepaTV Franco ndizvo Chiuneko Boys. Handiti? Tiri kunobatana iye nebhendi rake. Iye ane bhendi yake ine chikwata changu. Oh, ndine bhendi, Une bhendi rako iwewe. Unoridza rebhendi rako. Ndirodza chikwata changu, iwe uridza rebhendi rako. Okay. Ndichingopedza. Saka okay rangu ndora bhendi manje. Rako ibhendi. Chenyu chikwata. Handikatelele chingomwa ari kuuya from Malawi. Ari kuuya nechibhendi rake. Nebhendi rake. Mufati Aligiza auya nebhendi Nebhendi rake. Memuri vanhu vatatu vane mabhendi avo. Hazvisi zvikwata here izvo? Zvikwata Mabhendi enyu ime mune mabhendi enyu, inde chikwata changu da akazanga uyu Katelele Chingoma ndiye anokwanisa kutouya nechikwata chake. Imi vamwe vese ridzai nechi makadaro wozi ati ati angakumanikidzi kuti muite muite chikwata ka. Itai ridzai nebhendi renyu. Saka Franco ndizvo and Chiuniko band. Chiuniko Boys. Chiuniko band here. Chiuniko Boys Band. Band. Aiwa, saka okay, Braka Chongwe chikwata. ndi Love Fighters chikwata. Yeah, no. Imi Franco ndizvo and Chiuniko Aiwa, chikwata band. chacho chacho ndochonzi bhendi kana makaungana muchiita mushandira Chikwata haungaiti bhendi mukorono. Okay. Ndoita ndoonekwa ndakurova bhendi. Unonzi ndaona vanhu vebhendi ndichitofamba, unonzi munhu webhendi mamuna auya. Okay. Aiwa, Ah, ah. handifambi anditi bhendi sho ndichifamba murodhi ndotoonekwa munhu webhendi mamuona here? Aiwa. Saka Vakachongwe. okay. Vakachongwe. Vakachongwe nechikwata chavo. Nechikwata. Ah, munhu noti munhu wechikwata. Hakuna munhu ane chikwata chake. Vanhu tese nsi vanhu tese tinoita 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 chikwata anomukuona. Saka ndo nyaya yacho iyoyo, hatingamboiti chikwata munhu ari one.